Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma, ndine confession yangu iyo yandiinayo, like zvaizvezvi mudzimai wangu unotozviziva kuti ndine magirlfriends angu maviri awo andiri kudanana nawo, but iye akatongoti anondida zvakadaro, and at the same time magirlfriends awo andiri kudanana nawo vanhu vekuti vane mari dzavo, and these women they are married. So nyaya yavapo mukoma ndeyekuti ndine dzimwe hope idzo dzandinogara ndichirota. Ndiri kurota ndichipfurwa nepfuti neimwe girlfriend uyo wandakatanga kudanana naye before ndisati ndazotanga kudanana nefriend yake. Iye haatozvizivi kuti ndinodanana nefriend yake, but mudzimai wangu unotozviziva. Saka nekuda kwekuti ndinotopiwawo mari like each and every month, and patori nemari iyo yandinotopiwa navo vakadzi ava, hanzi just for taking care of yourself mukoma. Saka mudzimai wangu akangoti meno tongorongawo nemari yacho, zvino ndingakuita sei, nekuti zvinorakidza kutoti zviri muropa. Pandakatanga kuona kuti there is something that is wrong with me pandainge ndichiri kuchikoro mukoma, ndakabatwa chibharo nevamwe mem vedu vainge vachitidzidzisa pandainge ndava kusecondary school. Ndakashaya kana kuti ndoudza ani mukoma, but at the same time ndakatoona zvichitondinakidza. Ndakazotanga kudanana nevasikana vakawanda sezvo experience ndainge ndatogara ndava nayo, experience yandakapiwa navo mem vaivai. Zvadaro mukoma Nashi ndipo pandakabva ndachizotanga kudanana neuyo akazova mukadzi wangu. Aitozviziva kuti ndainge ndiine vanhu vakawanda vandaidanana navo. Akatanga acharwa nemamwe mahore angu achingoti kana akangonzwa zvichinzi kwakati kune munhu wandiri kudanana naye, obva aenda kwake, obva anoita hondo naye munhu uya kuzonosvika tichizouya kuno kuSouth Africa. Saka I think kuti pane zvandakaitwa nasekuru vangu, because sekuru vangu vaindifarira zvisingaita apa. Sekuru vangu zvekare naivo vainge vaine vakadzi vemuwandu, but vainge vakangoroora gogo chete. Vamwe ava vainge vangori magirlfriends vavainge vakazvara navo vana. So I think kuti vanenge vakandisira mishonga yacho iyoyo yavaishandisa kuti vange vachidiwa nevakadzi. Ivo vaitawo zvekudhiraivha mabhazi sekuru vangu ava. So mukoma Nashi, tauya kuno zvekare, I thought kuti I was going to change. Kudzamara ndichizotanga kudanana nemuSouth African uyo wandakatanga kudanana naye, ndikazodanana nefriend yake zvekare. Saka after ndarotawo pedziyadziya mukuzonotaura naye, ndipo paakabva anditi kana ukangogara wandichita iyoyo ndinokuuraya, ende kana ndakuuraya I will never allow your wife to go with you so that she can bury you back in your country mukoma Nashi. Saka ndava kutomutya mukadzi uyu, plus ndinotya zvekare murume wacho because ane mataxi. Saka vanhu vanenge vaine mataxi, it is obvious vanenge vaine link nevanhuwo vanoita zvekuuraya. So mukoma Nashi, ndakazviparira hangu, ende ndinototya kana kuti ndinge ndichimuramba nekuda kwekuti ari very possessive. The only thing that I like about her is that she respects my wife, but mukoma dzimwe nguva so zvaanombondiita anongokwanisa kungondipopotera kana kuri kunzi akaziva kuti handisi kumba, ndikasadavira call yake in time, she gets so crazy mukoma. Ndinotya kuti maybe mukadzi uyu ndiye achazondiuraya. At the same time kuti ndinge ndichiti handei kumusha, tinogara zvedu kumusha mudzimai wangu, ndinotya zvekare kuti kana tikanotambura ikoko tikarohwa nenhamo anokwanisa kuzotanga kundihurira ava kuitawo her own revenge. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Hanzi I suspect kuti ndinenge ndine mishonga yandakasirwa nasekuru inoita kuti mukadzi wose uyo wandinenge ndapfimba angoti neniwo ndakudaiwo. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to assist him in the comment section. Pakaipa kopedza dzamuri kurota kaidzoka
hope idzodzo dzinotyisa shuwa kurota uchiurawa hanzi ndinongoramba ndichingodzirota hope idzodzo madi like not kuti zvinhu zvamuri kuita zvakanaka, but I think the first step that you need to do for you to be safe chiramba nai nefriend yacho, then you focus on her, then with time munhu mobva mazomurambawo chinyararire. Ameniwo kuti vedare munozvionawo sei. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndine kabusiness kangu kandinako muno muHarare. Saka pandakauya kuno kuHarare ndo pandakabva ndazotanga kudanana neuyo akazova murume wangu. Mukoma tigere tose pati kumba kuti titi pane mari yakawanda yakaenda apa tomborina ndezviya zvekungotiwo munhu anga achizokwanisa kungotaurawo nevabereki vangu, in which zvinondirwadza because ndaitovawo ndiine tarisiro yekuti ndichazoitawo roora dhei rangu nei. So mukoma Nashi uyu murume wandigere naye iye anoitawo zvecasels, anoshandawo pane imwe dealership. Padealership iyi ndeye friend yake, anewo tuma percentage twaanopota achipiwa. Saka iko zvino zvinhu zvakaoma mukoma. I really do not know when was the last time that he sold a car. And kutoti anzi aita mari hunge atokwanisa kutotengesa motikari obva azowana commission. Saka I have been carrying him on my back for a very long time. Ino ndineka motikari kangu uye zvekare ndo katinotongoshandisa mukoma. When we go to town, I just go and I drop him pagaraji ipapo, then inini ndobva ndazodarikira ndichienda kubusiness. Saka ndainge ndakamuti chiuya katinge tichishanda tose. Saka akabva anditi kushandira mukadzi wangu, I feel as if ndinenge ndazvidzikisira, let me try to hustle. So nerimwe zuva takati tava kutobva kubasa, ndakadarika nekugaraji kwavo ndichinomutora. So he came, and when he was seated by the passenger seat ndo paakangotanga kungotura mafemo. Ndikamuti kochi, akabva anditi I will tell you kana tasvika kumba. So I thought kuti there was something that bad that had happened to him during the day. Ndokubva azonditi okay, it is fine, let me tell you. Akabva azondirakidza imwe ring iyi mukoma, it is a thick gold coated ring that he showed to me. Akabva anditi ring iyi panomwe murume andipa. Murume uyu, it seemed as if he had been communicating with him for a very long time. Murume iyeye hanzi akatombouya pagaraji pavo akatotenga rimwe Land Cruiser ZX. So hanzi murume uyu iye akabva achizomuti kana uchida kuti ndige ndichizokupa zvinozokuitisa mari unozondifonera. So nekuda kwekuti ainge ava nenguva zvinhu zvakamuomera, anoti ndopa akazofonera murume uyu, then that guy came. Saka akabva apiwa ring, akabva anzi ring iyi hausi kufanira kuti unge uchizotanga kuishandisa pari zvino. First of all, you need to show it to your wife, because this ring hanzi kuti inge ichishanda, it works in pair. Iye anofanira kuti ange achizova neyake, neniwo ndinofanira kuti tinge ndichizovawo ndiine yangu. Mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei, ndobvuma here naye mukoma? Ndichange ndichitevererawo ndiri mucomment section. Even inini kubusiness kwangu mukoma, it's not like I am making a lot of money. Ndizvezvo zvokungotiwo ingoriwo kiya mukoma Nashi. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibetserawo ipapo ini zvekuzoti ndige ndichizoita izvi zvemishonga, kubatana nemishonga, ndanga ndisitomborina kana tarisiro nazvo. But iye akanditi hanzi hakusi kuromba, angoriwo marings atinenge tichishandisa, and they are rings that brings good fortune. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Vahanzvadzi, musatombopusiswa zvenyu, munhu uyu anotoziva zvaari kuda kutoita. Hakuna munhu anongoti ndapiwa maringi ava. Saka iwewe unofanira kuti unge uchizowanawo yako ring. Ndo urombwa hwacho, ndo kuromba kwacho ikoko. It is either maybe imwe ring yamuchapiwa, imimi you will become the sacrifice, kana kuti mose muri vaviri
munenge matova mapartners in crime mukurombwa kwenyu. Hey vaidare, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo I used to work as a bodyguard mukoma. Munhu wacho kuti ndinge ndichikuudzai zita rake hazviite. Pari zvino hangu ndiri kurarama ndiri kunoku kuUK, ndakazouyawo zvangu kunoku mukoma Nash. Ndiye akatondibatsira murume iyeye. He was a minister murume uyu. So I had nyaya yavamwe vamufundisi avo vaiti vakaenda kuma avenues vakabva vazonobirwa mari. Mukoma Nash ndo chigemu chavo vasikana mukoma. Zvinhu izvi zvinotongoitika ende paunenge usitomborina kana kutombotarisira. You can just even imagine kuti a minister getting robbed mukoma. So ivo vaiva munhu wewe kuti vaifarira kurara nevakadzi vakawanda at the same time. So it was my job kuti ndinge ndichivatsvakira vakadzi. So vaiwanzokuda vakadzi vaviri kana kuti vatatu vanenge vakatsvukawo vaine macurves nei ndo yainge iri type yavo iyoyo. So there was this other time mukoma Nashe pandakadriver all the way to Bulawayo, ndikabva ndazoenda ndikabva ndazono pick up these other two girls. Ivo vakangoti vasikana ava ndasangana navo online, but I had not verified them because that was part of my job to verify the girls first, kuti ndinge ndichiona kuti will they not pose a risk to the minister. So nekuda kwekuti ivo vainge vachitongochiva one of those girls mukoma, ndipo apo pavakatongonditi you have to go because he was supposed to go to America. Mukoma madhara awa vanoshuta mafirimu. Apa vainge vachifanira kuti in about two days time he was supposed to go to America on government business. So vaitoda kutoti vange vachitoita madhiri avo quick. So mukoma Nash mushure mekunge ndaenda ndikanotora vasikana vaya I then booked them kune imwe hotel. Izvo vasikana ava mukoma vainge vatori nevanhu vavo vavainge vachitodhila navo. So after that inini ndaiwanzo kuti I would be booked in another room, and he had given me the authority kuti if you feel like there is something and sense kuti there is something that is wrong, what you can do, you can just pop in and see if I will be okay. But on that night vakabva vanditi you have to go home and be with your wife and enjoy. For these girls I want to give them a good time. Vainge varivo vasikana vainge vachiri vechidiki. Apa minister ava he used to love to go around with this briefcase inenge yakazara nemari US dollars. At that time vakazoti mari yavainge vainayo yainge ichisvika kuma $65,000 yavakazobirwa navo vasikana ava. So whilst they were having their good time mukoma, so since that night he had not given me the authority yekuti ndinge ndichizongo vanokera at any given moment wanting to check up on him if he was safe. I then retired to another room and I just rested, and I said I'm not going back home just in case mukoma, and I was right. So ndakangotiwo zvangu ndabatwa nehope paya. Then later on ndopandakabva ndazovanzwa minister vachichema. I rushed to his room mukoma, ndikabva ndazoona kuti he had been drugged by these ladies mukoma. They just vanished into the night. We tried to track them down mukoma. I tried to get help from some of the guys that were working in different security sectors, but these girls, they just vanished as if they never existed. What I strongly suspect was that ava vasikana vainge vatori ne mumwewo munhu mukuru wavainge vachishandidzana naye. It seemed as if mundara uyu wandaishandira ainge achitozivikanwa kuti iye anofamba nemari uye zvekare anoda chaizvo
kugara achingorara nevakadzi kana kuti nevasikana vakasiyana-siyana, and that is how they robbed him, mukoma Nashi. So if it can happen to a minister, even to a pastor, it can happen as well. Mukoma Nashi ndakaona zvakawanda zvekuti kuti ndinzi kunyange ndikanzi ndaomerwa, it will take a very long time for me to convince myself kuti ndinge ndichienda kunokecha hure. The moment that you get to the place uko kwekuti kunenge kuri kunzvimbo kwavanenge vachishandira vachiita zvekutengesa miviri yavo, the moment that you step into a room, ziva kutoti unenge watotengesa upenyu hwako. Anything can happen. After sleeping with her, she can choose to claim more money from you. She can choose to take everything that belongs to you. So mukoma Nashi ndakadzidza zvakawanda ipapo pandainge ndichishanda as a bodyguard for that minister who died some time ago. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, and I used to work as a bodyguard. Ndo anonzi Mahwani chaiwo. Saka mari dzinenge dzichiita kudyiwa, mari dzinenge dzichidyiwa komana. Anzi his request kazhinji it was 3 women a night kana kuti 2 women a night. Apa vaifamba nebriefcase rinenge rakazara nemari. Zvakangoma hazvo veduwe. Let us talk about that issue in the comment section. Komana handiti iyoyo mari yakazobiwa navo vasikana ivavo, imari yekuti kunyangwe dai kwanga kuri kunzi vakadzokera havo kune vanhu vakavavhotera kuti vange vachizoenda kuparliament pa65 iyoyo, vongotsvakawo kaproject kekuti vange vachiita in that community. Handiti vanhu vaitofara rather than kuti mari iyoyo ingodyiwa here akomana, ingobiwa. But vasikana vakaenda zvavo nebag $65,000. Strange things indeed they do happen in this world.